mukomana anonzi Tshabangu aiwa oti anditeereri zvinotagwa nevanhu, oti vanhu zvezvo vanotaura vachindikriticize aiwa ndezvekwavo, achiti aiwa nditeereri zvakadaro, achiti inini ndinoziva the main objective kana the main reason yandiri musenate, yandiri mutungamiri weopposition parliament. Saka mina mashoko ataona sengezo Tshabangu ndotibva subscribe like utina on the bell icon. Ndokuti mashoko anotaura aiwa anonyogwa bepanhau rezimu aiva vachinyora vachiti Sengezo Tshabangu, the self-appointed interim secretary general of the Citizen Coalition for Change (CCC), has declared that his primary mission is to eliminate the politics of hatred and foster national unity. Despite being viewed by many as a proxy for the ruling ZANU-PF, Tshabangu remains undeterred by the skepticism surrounding his position. He asserted, "Let them say whatever they want, but we represent the real CCC. During my tenure as the leader of the opposition in parliament, I promised to unite Zimbabweans for the good of our country," he vowed. Saka ndo mashoko atiri kuona netoka pana pana Sengezo Tshabangu achiti aiwa kunyange vanhu vakamuti is ZANU-PF proxy kana kuti aiwa aka-infiltrator, asi anoti anzi I'm going to stand my ground kuti ndigodefenda CCC pachine nekudefenda the voice of the people. Anoendera mberi achitaura mashoko ekuti iye is going to unite the opposition and the ruling party, ndo main agenda yake. Muri Zimbabwe chikutudzai pamusoro pemashoko andikaona Sengezo Tshabangu, nokuti zvaanotaura nezvinhu zvaanozofulfilla on the ground zvinhu tu zviri opposite. Sezvamunongomuziva Sengezo Tshabangu ndiye ava responsible pakusplitika kuti mafunctions aripo avapo eCCC, he is the one responsible. Asi anoitaura mashoko kuti I want to unite the opposition and the ruling party. Mutudzai mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pemashoko ake. Pinai comment section medu, subscribe, like